viewers, welcome to my channel. If you're new to this channel, please subscribe, press the notification bell so that you cannot miss our new video. Kune avo vakasubscribe kuda tokutenda nerutsigiro kuti pandinotipa simba kuti tirambe tichingoendera mberi tichikutsvagira nyaya dzakasiyana siyana pamasocial media platforms akasiyana siyana pangwe paFacebook, Instagram, Twitter, even paWhatsApp. Nyaya yatinayo nhasi ndeya Prophet Passion Njaro, avo vakanyora post yavo vachiedza kutaura kuti ivo nhasisi pokelo, there's nothing wrong with them, vanowirirana. In fact, Prophet Njaro vatotaura kuti vano inspirewa naSisi Pokelo. Even though my YouTubers mimi ndimo uri kutaurange zvinonzi Passion Njaro naPokelo havawirirani. Izvi zvakaitika mumashure mekunge pabuda news dzekuti Passion Njaro was sent away kurufu rwamukoma Jinimbi naSisi Pokelo. Avo vanoitange vaneka beef now, even though Pastor Prophet Passion Njaro vabuda vakataura kuti hapana beef pakati pedu. Dinoto inspire onani na Sisi Pokelo. This is the post ya vanyora. I have seen YouTubers trying to come between me and Sisi Pokelo, but let me let Zimbabweans know. Ndoto inspire na Pokelo, and I respect her so much. I always try to do what is right, not what is easy. I have nothing against the Queen of Swag. Hashtag blessings. Izvi ndo zvanyorwa nani na Passion Njaro. Prophet Passion Njaro vachitaura kuti ivo pachavo havana daka na Sisi Pokelo. Tisingazoziva kusaitwa Sisi Pokelo kuti vanenge vari kutaurawo zvakafanana neizvozvo here or vane nhunha dzavo. Though we never heard her talking like after the funeral, vachi like commenta or anything, but what I heard is she's the one who said that Prophet from the funeral. In fact, pemba tori nevideo chai chai vachitotaura vachitoti danga Passion tisingatombobuda pano and stuff like that. Why hatina kuzonzwa hedu kavideo kacho kengati kai kadiki diki. So like hatinzwa kuti vanhu vanofungei ne this comment yaiswa nani na Prophet Passion Njaro vachitoti ivo havana taka nani na Sisi Pokelo. Asi kutoti mayoutubers imimi mayoutubers ndimuda kuvaipisa ndimuda kuti anenge zvidzi pane daka pakati pano pavo naivo. I am happy you have said so, bra. How much to learn ndimi I will be relocating to Australia soon. Handizivi kuti apa vada kuedza kuti kudii kuti how can you learn ndimi like tongues, though we know that tongues is not like something that you can learn, it's something which is like spiritually gifted. This post touched my head, my knees, my shoulder and my toes. Gore rino macelebs anotenderedza madzoro bhangu, anoda kunyanya kuziva kuti nhingi akavengana nanhingi. Wonderful Pokelo zvinhu. Woo! Whether iripo or not, hazvingatitadzise hedu kurara isu. Well done, panga. Vaya vanohakira nyaya dzisiri dzavo. Iri semuviri. Uyo ane confusion uyo. Vanozoita sei munhu wemurume manje. Okay, woo, ndanga ndichida kuverenga but ndazongogaya kuti Pokelo ndiye ari kurepresenta Boss Jim. Iri bo ndokukura zveuku. Wanyadzisa mapenzi iwe, this is maturity. Matobvuma kupusiswa kiki. Muri kutiitisa imi, anonyepa uyu. The hatred was real, Pokelo knows it. This post touched my everything. It's called maturity. Ndozvimwe zvezvinhu zvanga zvichingofungwa nevanhu mukati me. Mapost yapostwa nani na Prophet Passion Njaro. Vamwe vari kufunga kuti zveshuwa munhu aita se abvumawo kukura, abvumochi kubuda pachena achita kuti iye hake haana chi problem nazvo. Cause like akatofona achichema achibata maoko and everything, akazvipa simba rekuti regai ndiende kupi kufinora unochema nevamwe, though vamwe vacho ndovenge vasingadi havo kubatwa maoko, which was not his problem. Akaenda kufinora kwacho, though kufinora kwacho pavhidhio hatina kumuona hedu, but zvaingonzi anzi adzingwa singazozivi kuti anga asvika esach or inge asati asvika, but zvaingonzi chi adzingwa. And now people are like yepi with the respond kuti akuratidza kuti amunhu mukuru, even though pamashure apa futi akambobuda achita kuti ini hangu zvemutuma drama zvandichada, I want to concentrate on word of God, zvezvinhu zvakawanda wanda zvandidi. And ari kupa svitimhaka
kuvanhu vari kumhanyisa mhanyisa nyaya idzodzi dzi vachiti ndiwo vari kuda kuita kunge zvinhu zvii pane zviripo even though hedu isusu mayoutubers hatina ambonge tazvitsvaga hedu from where to go pane akanga atozvitokonyawo akada kuzvinanikawo ndopataka.